Chipitika ndechekuti program yedu kuramba ichienderera mberi ndokupana gogo yedu nana sekuru yedu magorosari. Kutanga vamwe vakawana 20 then vamwe vakashaya vakawana vakashaya. Saka amai vedu kuAustralia vakaisa mari then vati program ngairambe ichienderera mberi kune vese vakashaya. Saka pechituma manje takareza almost $700. Saka ipa mari yese takareza tupa 23 ana gogo nana sekuru but kuno kuside kwedu ava ndivo vamwe vakasarira kuno. Saka vamwe vacho cheka zokutoenda nawo national kune kwese vamwe vakasarira. Saka vanhu vakawanda vakontributa mari, vamwe vacho havadi kutaura mazita, havadi kutaura mazita kumbera. Saka kunozviziva vanini avavo vanokwanisa. Kutenda mangwana nechikochi upenyu chakatogorera mwene mumwe kuti tive kutendekana tiri vapiri. Kutenda ine mushauri baba zvatiri kuitirwa nemwana wedu naMinosi nehama dzedu dzakatitsvagira hama dzakatitsvagira kuti tibatsire. Mwari tinongoaisa mukati momaoko edu tirambaenda varamba tichirangarira naivo eso tigoramba tichivanamatirawo vabvisa nepo mwaringa pauridze bereni tinokutendai. Minosi ndaaramba akadaro nemwoyo wake wanaye akatopfekwa naMwari ndikowani bate zvake muri ritiriwe nherera nechirikadzi. Amen. Amen. Mukuru mnetwani? Nitwa sekurani? Ndini sekuru chagare sangu. Yeah. Kwemi? Masedza. Sekuru Masedza. Kwemi? Gogo chidundundu. Kwemi? Gogo jwawo. Gogo jwawo. Kwemi? Sekuru Mbata. Ya, mara. Napenga. Manpower Manpower paduseka. Manpower yacho kai. Zato bomurongo toro. vari pano kutakurira. Vakomana varipo vanokutakura chikubatsirai. Taura kuenda kutime dzakatibata. Vanhu vacho makawandisa time. Ndinogona kutoenda zvakanyanya. Vamwe vacho vagona kufamba ndo vatakuendera. Bata mese mauti. Kana mune zvekutaura ibva mangotaurai. Ngatirangarirwe newe ndiwakatitsvagira tibatsirwe kudai. Nemusaradi yese nokoti dai zvangoendera mberi. Dhafu zhinji zviwe kwauri munozi. Nemusaradi yesu. Amen. Kutenda mwanangu nekutitsvagira hama dzinotibatsira kutirangarira kuti tizivikanwe kuda kwako. Mwari ngakuitire zvakanaka asi ngatikufudza mberi akupe makore akawanda ekurarama. Amen. Ko varume hamuna wavada kutaurawo? Tinokumbira kuti Mwari dai aramba achiwedzera makore pauri. Maita basa. Manpower. Time dzakatibata. Action. Taura. Ndokutenda zvikuru basa rekuita mukomana kuti zvizitirwa kari kuti mwana musikuru asi zvaaita izvozvi kana zvese zvatoita zvaziviye munhu ngatitendei kuti zvinhu zvake uyu dzakamuka yarumwe achibvake ega asi akatitsvangira kuti tipone isusu pamberi newe mba. Aiwa totenda. Ebo. Ya tasvika kuna vamwe gogo vedu mudhuze but nyaya yanga ichiitika ndekuti havakwanisi kufamba. Saka tatorega kuti tiuye kunoku tivaigire zvinhu zvavo kuti zvisanetse. Saka gogo zvinhu zvenyu ndizvozvizvi. Unoona kutaura. Akatombelwa utapodzi kana pondo kana akaleruka pachikura nesaka
Amen. Mnaitwa Gogo makaza awa atotenda batai huku yenyu kai vape huku yawe awa takuenda mogocha huku iripo Gogo Alphonso tauya nezvinhu zvenyu chikafu chenyu taurai nemuromo vada vati muburitse basa tikuona kuti hamukutadza kana kusumuka kana kuti makarara saka zvinhu zvenyu tasiyira vazukuru venyu zviripo apa mova nezuva rakanaka itaiti mazvita chitenda kutenda taizo mazvita ehoi taimurambe makadaro mwana maposo hatakuenda makuenda kupi seri uko aiwa mazvita zvenyu iripo murambe makadaro mufunge zvenyu radzokere kumashure nekuti Mwari ari kutokutungamirira iwe muchimuteerera zvaari kukutumai pfungwa dzamakatopuwa naMwari idzodzo bo tiripo Bo Clinton tasvika kuna vamwe wedu wemuarea nyaya inge ichiitika ndeyemakumbo futi saka tatiregeti tivegere zvinhu zvavo kumba kwavo uku zvinhu zvenyu zvauya netwa Gogo Murehwa pane zvamuda kutaura uko zvandinotaura ndezvekutenda kuti zivawo kuti tiri vanhu tinongochirikadzi dzisidawo vanodzitarisisa asi kuti tinongotenda nezvatiri kuitirwa izvozvi tatenda zvizhinji zvazvinoitirwa maita basa po right saka zvinziona tiyegwava contribute mari yavo tisakanganuri muna 4th kugweda muitwa kugwani navari kumirira gogo muhangu tasvika wasipo anzoenda unoenda saka tangoti rega tingosira ipapo vachona vanozovatambidza saka kana gogo kana mune zvekutaura munogona kutaura handinazvo hopo chokwadi hatizivi ebva kuti totangira papi iwewe nevana ava vazukuru vangu vese vari panapa vavimbika iwewe kuti cherechedza kuno kumusha vamwe vakazoenda kare kare ikoko but hakuna asi iwewe naiwe vana ivava tinokumbira Mwari kuti vakuropafadzei zvakanyanya zvenazve vazukuru ndinokutendai kwazvo nekuti mavimbika kuuya nezvinhu zvakanaka tine makore tisingazvizvi zvinodaro anyway ndizvozvo handiti namwe zvekutaura zvakawanda tatenda kuti ngotenda tibva nezvavaitira mbuya muhangu izvi ngoti antibva murambe muchivarangarira nesezvo vaitira uguruvindi saka kangana vhaisi wenya maita basa abu load up mana tiende kunationary tiende kunationary ngeke dzapinda zingati huku dzapinda 1 2 3 4 5 6 bozi mdienda sora nezvinhu zvavanhu 6 varipo palist apa tora zvinhu zvavanhu vangana vasara nokwana mutungoenda zvomwe ngatiendera ngawanda zvekwa nokwana
ya totenda vese vakacontributa especially maaustralia vanhu vese vakacontributa saka tabata rimwe side rekunational kunava mamwe vakasarira ana gogo vedu nanasekuru vedu ava ndivavo vese ava vakasarira saka tambotega tivaigire zvinhu zvavo kunongo sinzi vamwe vacho vasingagoni kufamba hatingambovaunziko sekunasekuru vanenge vafamba kushanda saka havakwanisi kuenda saka tinana gogo vedu ava togonomutangira pana gogo vari pekutanga vachingotudza kuti vanotwani kusvika panyaya vekupedzisira unotwani ndoitwa maisa mavo isapedzisa mavo taurisai ndojinayadaro saka ana gogo kana nasekuru kana pane vanokwanisa kutaura zvavanokwanisa kutaura nezvaitwa izvi unoona kutaura ine ndogoda kuti nokuti kufunga kwataitwa kudai tasina kufananisa ngatifunga kudiwonewo isisi tiri vanhu vanodi vanoshuku tine nherera muzimbabwe tine vanambuya varombo varimo muzimbabwe vari kushukutowo futi ende taipasinowo kuti totone nezvikiri nevana vanototibatsira kunge tichitambura tinotingoita izvi makwamukristu kwadaimamwana vadairi makwamukristu makabvetwa vako ndoka takashaya kuti toita sei inosaa tisina kuzvina kwamukristu ndoti kutotambura kutotenda vamwe vacho taura vanonesekana nechikamu saka isi tiri kutenda naiwo ari kurudzira ivava kuti vakutinyora kuti tafungawo amai ako akati kana mbuya vakakati tifungawo takutitenda ine tikuedza kurima zviro zviri kurapa tibatsirike kurapa kungoedza pana zviri kubuda kutenda naiba kutenda mwari chaivo notenda nezveupesi notenda chaizvo totenda vachisa vacho zvinhu zvakaoma zvirikukura like ini ndogara ndine jekiseni pamwedzi mumbo rinorwadza jekiseni racho rinokura kutenga mapirisi mapenkillers togara tine pazvino saka zvinhu zvakangooma tinotenda sekuramu toda kungotenda kune vese vatibatsira mazita atingataure asi chikuru tikungofara kuti zvamuri kuita mwari angowedzerawo nerubatsiro rwamuri kupa kumachembere kana kune vamwe vari kuonawo kungokoperewo zviri kuita vamwe vanhu vakaomerwa mukati menyika ya totenda nourongwa wedu atinawo kunzi makambani kuda yaienda inogara kumba tikuchengeta nherera tinovazhinji vari kuchengeta vamba vaushayi tokubata tinototenda imi kutotibatsira izvozvi tofunga tinototobvekana dai zigamba zvakadaro mwari akaramba akadaro tinoshaya tokuita kushaya tokuita zvokuti ukasvika apa vanzi vakura yaendawo ugare kumba kwacho tokubata hauna imi ndemutotibatsira dai zigamba zvakadaro ndinokutenda totenda maita basa torai zvinhu zvenyini right takandisakanganwa vana gogo muna daniel pane mumwe vakacontributa mari hanzi munongoselektowo n ana gogo saka ndivo vatakawanawo muna daniel ana gogo veda tavaigira zvinhu zvavo kudzimba dzavo saka ana gogo kana mune zvamunokwanisa kutaura munogona kungotaura zvinhu zvenyu zvauya izvi taurisai munoitwa gogwani taurisai tinotenda nezvamatiitira izvi nokuti tachishaizwa netu vana vanga vachitipawo vari kunetsekara vakungotaura kuti amai hatina zvinhu asi nokuona kuti zvinotoita sei nyika ino yakaoma saka tinokutendai chaizvo kuti mwari ngaave nemi murambe muchingotirangarirawo zvedu ndini gogo sosve totenda gogonora majarira
ndinogara panaeaita takazvarirwa muno. Ini ndoda kutenda zvikurusa pamusoro pevana vanorangarira kuti kune vabereki. Vana vatakabereka mazuva ano vacharangarira vabereki, asi zvinoshamisa ukaona paine mwana asingatokuzivi kuti mbuya ndimuyani achiuya kuzokurangarira kuti ndipuwe chikafu kuwedzera makore angu panyika zvandanga ndisingafungiri. Ini ndinoda kungotenda uye ndichitendazve nemi nevabereki venyu kuti wedzerwa iwo makore saizvozvi zvamatiwedzera makore kuti rambe tichiendera mberi tadya izvi. Saka ini ndinotenda kutenda kukuru kusingaperi. Ndinokumachari. Anditwa Gogwani. Gogo chisinga. Gogo kana mune zvamunokwanisa kutaura mutaura. Dzikisai mask mbichana. Motaurisa. Bwana uramba mwakadaro mufikire kuzvisize tegai nyika yenyu yose warambe wakadaro watoona nechembere zenyu ndipano ndine Agnes Izinga 87 years old. 87 Daniel. Jarasige mangwana inogara namwana musikana wani mume wangu akafa murume yacho kufa anangu ese akapera kufa saasikana anandichengeta kana totenda sekuramba tongoda kutenda nerubatsiro rwamurikutipa kumachembere edu. Tongokumbirawo kuna Musiki kuti aiwa angowedzerawo makomborero pazviri kubva ipapo. Munguva ino yeCovid mukungoona nyika yakaomerwa, ukatoona anokurangarira aiwa zvinhu zvikuru. Mwari ngaatendwe nenyasha dzamuri kuwedzera mukati meupenyu hwemachembere. Totenda tagorai zvinhu zvenyu. Tapinda vanyasokwanisa kufamba vanotofamba chisimbi chokufambisa vanogaraavasvike kweseuka kana Gogo kana mune zvamunokwanisa kutaura nokutaura pane zvaipo. Toda kutenda nepurogiramu iri kubatsira zvikuru chembere vanhu vari kutenda nezvikuitwa nanaminosi. Tinotenda toda kuti Mwari vawedzere pane izvi zviri kuitwa izvi. Vakomana ivava vari kugona, dai Mwari mavatungamirira mavawedzera zvaramba zvichingoendeka. Kutenda zvikuru. Tinotenda nezvaitwa izvi. Ini ndiri muchembere yakakwara gumbo ndakaambalalezi. Saka totenda nechikafu chamatibvira kuti tidye vazukuru vedu. Totenda Mwari akubatsire mirambo makadaro, Mwari ave nemi. Maita. Tatenda. Munoitwa nini? Patricia Jeki. Patricia Diamond Jeki. Patricia Diamond Jeki. Patricia. All right. Diamond Jeki. Okay. Kwenini? Ndetkamai muda. All right. Airibu. Asi. Musara muone swara kanaka. Aiwa nemiwo Mwari akuwedzerei. Rambe zvichiendeka. Makore awande pamberi. Ibo. Tinotenda. Huku kana Gweja inogocheka ikoko. Tasvika kuna vame Gogo. Tasvika kuna vame Gogo yedu ava problem nemakumbo futi. Nekuona. Kuona saka tatinenge tivasvikire kumapawo cheko. Saka Gogo unogona kutaura zvamunenge kutaura. Daunzwa chirungu chiye. Myself, I want to see, but Jehovah don't want me to see, but myself I want to see.
That's why I want to pray every day, morning and night. To pray. Otherwise, Jesus is going to give me a break. Mnaitwa Gogo? Chapa Suka. Chapa? Chapa Suka. All right. Chapa Suka. Mune vazukuru nevana vachiri vapenyu? Vazukuru V. Vana vasara vazukuru nevazukuru V. All right. Achitaura zvinhu zvamuda kutaura zvekutenda. Ndinotenda nezvamandiitira, nezvamakandiitira, nezvamundikuniitira. Ndinotenda Mwari ngaarumbidzwe, Mwari ngaave pamberi penyu achiri kutungamirai mabasa enyu akurukuita. Maita basa. Ebo. Right, tina vamwe Gogo wedu avo. Takangovawo mushure mekunge taitenderera tichifamba tichitsvaka. Saka takangosanganawo naGogo wedu vari munzira, takangoona aiwa hatingambovasiye ndenge tingovaisawo papurogiramu. Saka Gogo tava nezvinhu zvenyu izvi, purogiramu yakabudirira. Ndizvo zvinhu zvenyu. Kana mune zvekutaura munokwanisa kungotaura. Zvekutaura ndinazvo. Taurai. Vamaita henyu nokundiyamura zvokuti handingamboziva kuti ndichawana zvakadai kwamuri. Mwari vave neni. Mnaitwa Gogo ani? Ndinoitwa Gogo Alice Chasafari. Magara nevazukuru? Vazukuru vangu ndivo vanogara panapa, ini ndinogara panhamba iye yandava kutaurira iye. Ava vana vazukuru nevana vangu. Baba vangu namai vangu vakashaya. All right. Aiwa, tinotenda. Bu, torai zvinhu zvenyu muise mumba. Aiwa, maita henyu. Tina Gogo panapa ndatawanda. Tawanda titaurira. Gogo ndo vanogara pano ende tinotenda nekuvabatsira kwamaita semunhu asinawo anonyatsomubatsirawo, munhu akurawo, kutoti kurwara kubaba ne 2 weeks vangu vakarara. Makumbo avanetsa singaite. Zvokuti vanotogara ichiwambomhanya kwatsvagirwa mapiritsi nekudai asi nepurogiramu yamauya nayo aiwa tinotenda chose nezvamuri kuita. Tinoti Mwari aramba achikuropafadzai pane zvamuri kuita. Aiwa, ndinotenda ndizoti ndinotenda chirudzii. Vana vangu vese havasenze, mumwe wacho vandogara naye hatomboona kuti ndirani, but muMwari vandipa vana vangu ava. Ita 2 weeks ndakarara ndisina kana chekudya kana mapiritsi ndisina, asi ndinotenda nezvamandiitira izvi. Mwari ngaawedzere pavatakudza vana vangu ava. Vasaitirei nechete, vaitirawo vavese vakawanda. Mnaitwa Gogo ani? Gogo Zuzi, Dorika Zuzi. Inonzi Dorika Zuzi. Ndichipa mudziro nokutenda kwaita Gogo, totenda vese, ana anti Eba, ana Dr. Chiremba, amai vekuAustralia variyo, munhu akatangisa purogiramu iyoyi. Vavo vese Clinton ndanyatsoziva mazita avo, but kunyanya vakanyanyoita kuti purogiramu ienderere kumberi. Nhasi takukwanisa kupa vanhu 23 pane vanhu vese, tichiri kufamba kwasara 2. Totenda. Aiwa, ngazvitendwe. Ita zvako mwanangu. Tina vamwe waita hako watarangarirawo. Ndokutaura. Tati hatingavasiye. Aiwa, ndiGogo wedu. Saka Gogo kana mune zvekutaura munokutaura. Taurai. Ndiri kutaurawo ndichitenda Mwari mweya waakapiwa mwana uyu wokuti akanganwe. Mwana wamwe nangu chaiwo vakanga vari vamai vepanopamba, haikona vekusaidha ndo vairodza vana vepanopamba. Saka ndotenda Mwari mweya iwoyo wakamudzokerai kuti handisiye mukadzi womukoma wangu. Ndiri mukadzi womukoma wake, mukoma wake akafa, hana kukangana kuti mukoma akafa. Ndiri kutenda kwaGodhen zvari kundiitira izvo. Ndapiwa chikafu, ndobika polish, ndobika tii. Ndiri kutenda Mwari muri kumusoro kudenga, ivai naye muwedzere magirasiya. Magirasi anotobva kwamurimi baba muri musoro kudenga. Hapana mumwe munhu anopa zvinhu. Hanzi tinokumbira magirasiya nechipo chakanaka chinobva kudenga kuna Mwari. Tichiti vakudzwei baba nemwanakomana namweya mutsvene. Nezvanga zvipa kutanga nazvinonaka rekose nemusi isingaperi. Ngaarege kuchinja muzita raJesu. Ngaaramba achifunga
amai vake zvavakanga vachindiitira. Ndokuti ndikaenda ikoko ndaiswa piwa wofunda piwa sauti ndouya ndobikira vana vemwana vavo. Ndotenda Mwari vakudzi vebaba nemwanakomana mweya mutsvene. Amen. Maita basa. Ndatenda baba. Ndatenda baba. Ndatenda. Ya Gogo wedu wechi number 23. Ya vese kwakwese tadistributor saka topedzera panapa. Number 23. Zvinhu zvavo tauya nazvo zvese zvakakwana chichingwa ndo chasarira ichi then akazengeta ngomhanya-mhanya. Saka Gogo kana mune zvekutaura chingotaura ichi. Ndinotenda zvangu neprogramu yenyu iyi nevakomana vese vari kuno kwabatsira. Hapana chiri kushayikwa aiwa tese tazviwana. Totenda dai maramba makadaro. Tikutoguta kuno kwaita vanhu yakaomarara. Asi nesimba renyu nevakomana ava zvavari kuita tinotenda. Ndigogwana. Ndinozi Regina Costa. Amai vasiswe. Alright. Ndokutenda uye mwana wangu Minox. Naye mukomana nzani? Clinton. Newe Mnashe wamanya-manya. Tinotenda ine matutira mamitutungamira besho. Hapana chisozi. Mashita. Aiwa bo. My last piece. Aiwa program second round yafamba bo. Ndotenda kune vese vakabatsira. Tanga na mai weku Australia vakati vakadzokera second round. Kavo kunechi vasina kuwana first round saka dangotendawo kune vanhu vese vakabatsira. Manyasotasa mazita awo nyasomenshina vanhu vese. Uchitarisa tinotenda vese vari kubatsira kubva marounds tamukana 7. Ya. Nekutanga tavapa na 8 vanga vari 5. Saka vamwe vese tanga takuita wekuvhisitira muzinda. Saizvo dzakuma1 taindamuka kuma6. Tasura chingotenderera chingowapa chikafu chavo. Saka I just want to give thanks kuna Dr. Respect, Auntie Eba respect, Mr. Tawanda respect, Sister Barbara respect, Mr. Brandon, na daughter from UK respect, anonymous mother and daughter adutaura mazita vangu anonymous respect. Takareza 700 takava 23 ana Gogo nana sekuru. Saka maita basa iyi mafamba musha anotenda vese vafara. Kuchiri nevamwe futi vachikupera wakapa mumwe ka mumwe achati ndine shamwari yangu asaura wangu ari panexpo. Saka makazvidzokerera futi tokwanisa kubatsira vamwe 20. Saka program yoramba ichiendera. Program as long as I'm here nini transport iripo tichifamba tinokuwe chingongwavha tichifamba naye transport. Toda kusvika kuti every line power no every munhu anobenefita. Tichasvika pakutobuda mbari muno toenda kure. Inini ndati bo.